Timu yangu ndepi muda se tadzoka zviri kupisa na skimbo. Aya zvinenge zvichipisa chokupaida zvoti mune muda kuzvinzwa. Saka nawe uri panapa akasatapira pane zviri kupisa munongobaya subscribe kana ukasubscribe kudhara aiwa bo. Right, tadopina mweya yedu manje. Saka nawe uri panapa pane chinhau chakarova chapfuura ichi changa chiri chaJava. Java anga chinesana na mukoma wake. Java akasiya mukoma wake kusouth of Angwa Jama, then mukoma akanga kubuda kutaura zvakawanda kuti Java akandichekeresa chichichichi. Then Java anzi azotaura yakachaiwa aona pari kugara mukoma wake auri kutambura zveshuwa saka azoita video yakashishi avairegerera chichichichi saka anzi amena kukwanisa kuvapo ugauro here. Amena uchoka chekereso munhu zvemashuwe. Zvimbodzwe gafa richitaura rega kuti zvoendera kuregera mukoma waro rakashikesa. Zvinzwira imeka. Azinomira musha mana. Nandakarwadziwa nenyaya dzablazi waona blazi yangu yachichiza nachikanza zvaizviya but pane video ndasendwa from East London guys. It's not a good news video. My brother, something happened to him, he's not himself. And ndandakatadzirwa wangu but anangoti I forgiven my brother. I will help him in all that I can. I will send him mari kwete dzakawanda ma 5,000 rands, ma 2,000 whatever. The amounts that Boss Lashanu approves nokukwana ikoko. Right, chiva ipapo pane nyasina kundifadza timu yangu aya pane mamwe studio anofanira kutovharwa bosi zvimwe zvanenge vachiita zvisiri zvemarecords inenge kana abuse checheyo. Pane umwe mupano ndaona so chirwa freestyle rake pane kujumana paFacebook soka ndina kuparana chiro chimbozvendera nekuti vanhu vakadai so mastudio anofanira kunge akavhurwa here anofanira kunge akavharwa. Chimbonzwa izvi kuimba mwana uyu ko nezita rake kuti future yake inenge ichina nekupi inenge ichitourayiwa. Zvinzwira imeka. Danga ndichingomtarira iye anga achingomtarira ndiripana zvangu but azondiparira anondipuruzira ndakarara ane masex eyes anongonditarira so sweet ndiftomtabura ane kamwe kangondifarira anondipuruzira ndakarara ane masex eyes anongonditarira so sweet ndiftomtabura ane kamwe kangondifarira pandamuona sina kusunga Zambia skini yake kunganobva kuIndia zviri zvelevo adziya ndikasaita plan anozoti ndakableya kozoita chiri kupisa manje chiri kupisa ichi ngoma Ginimbi wakatenga Ferrari boys Ferrari yakarwadza Java atwa mama vanongovara avari muchiki zveso vasikumira kubudisa mavideo akutotonge vasutomographic avangoswera vachikoshanda Ginimbi. Loti mumboona video yacho mwakatoona Ginimbi so vachimbo ganza neFerrari yake akafanya mashosi pana Java anofadzwa nazvo zvekuti uzofunga anenge angoisirwa one video chete but anenge amu20 mavideos. Loti mungoona yaimboganzwa nejagwa rake apa pasire chauraka cameraman ndaikanda mashosi vari amuna acha kwa manje Ginimbi abatanga tuma cameraman wake achimboona video yebuda apa sports apa murume Lambo irwe chirungu domasi aiwa ona boys vana vadiki varoradza mari dzefake vaya mwanzo inji aiwa one tomato one tomato 488 Java manje bvazvinopindura manje akachaiwa iwo mota dzake mutenga nema credit card ekubere chichichichi ameno kuti ichokwadi. Saka nhasi tombogumira apa boys ndakuchangokusererwa nchuma records kusara muchingonzwa Mezia simbori precious telex saka chamboti musare muchinzwa video kubva kuna King Tito anti corona. A nationwide lockdown for 21 days. This is a decisive measure to save lives. The number of deaths has just crossed 100,000. That is 100,000 men, women, children, mothers, mashizha makangotarisa ishendimi here vakawanda
takamira kare kare zvichida pakuyambuka pane patakarasika kamforescue takanga takajarika dai machimbidza dai mangokasika nyika ingaparara tiri kuchemera pamuri kupadzika yedu baba chamakuva mutimisa madhokotera asvikatsaiuye tiri kuchemera pamuri kupadzika yedu baba chamakuva mutimisa korona yatigadzika musuwa tangoti tigare mumba zara iri kuputidza ukuye